A whistleblower has confirmed EDC plan. He has become a threat to the nation. Zimbabwe faces total collapse if Cap 3 proceeds. Don't be fooled by the cars and money used to buy support for this nonsense. We must act now. Share please. Sarabina mashoko kudai toka panapa nezvigananda tichiona kuti zviri kuuya panguva ino zvichitaura maplans azviri kuda kuita after attaining Cap 3. Zanabena mashoko kudai toka panguva ino nevakomana veUnder 2030 vachiexposa these plans ezvigananda. That was subscribe or like out on the bell icon. Pane letters ari kutendera pasocial media ari kunzi they've been confirmed aiwa panguva ine sezviri kutaura this handle yepresident Under 2030 vanoposta these pictures vatanganyora chiti justice is at risk. Under Cap 3, ED plans to strip lawyers of their right to practice if they don't pledge loyalty to their kingdom. The independence of the bar is being destroyed if the law falls. The nation follows. Speak up now. Anoposta mapictures amuri kuona panguva ine kuchinyorwa kuchinzi zvakasiyana siyana anzi all lawyers will belong to the kingdom. Inotaura zvekare kuti after Cap 3 the Zimbabwe Defense Forces will be abolished. Kunenge kwaane the Mutapa Army. Panguva ino kuonekwa kunzi Shuri Mnangagwa will be the head of the kingdom's army. Nouya panguva ino Israel vachitaura pamusoro pekuti His Majesty President ED Mnangagwa anenge ari the king Mutapa will have the power to appoint his relative or friends to serve in the Mutapa kingdom. Vanotaura zvakasiyana siyana, vanoabolisha some ranks in the military akaita sana brigadier general, vana major general, vana colonel nana major. Panguva ino kunyazvinopa kunzi zvigananda panguva ino aiwa zano yazvarunga panguva ino vanhu havasi kufara nazvo. Zvinoonekwa kunzi they are now capturing the state pachena zuva rakajeka nyika. Ndo madevelopments ari kupanguva ine tiona kuti this year ndechikuda zvigananda iri yachiti Zimbabwe let us rise and avoid this. Ina comment section medu dzafungura enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like up on the bell icon.